Peni Mabhebhi. Ni night si ataitatisi. Saka tichazona nani. Nyongwadzi kanasema ne. Usiku wanasi wandina kids. Ende andasonza kuti jisi hapo. Sure. Yabo. Saka unozondibata nje. Saka. Right. Yabo. Chimo. Utopindira makusenze nakadaiso. Ndasiyozo ngokuona shangu. Masipozi ndeduzve achiudzirwe pasadira mbeta ndiyo tongo tazataita iyo saka unasitoita tingaita zvakadina Azvese. haindira topedza masipozi bozi zvamazuva ano tiri takagwinya zvena ndianapera girlfriend. Baby, Mukadzi we. Yeka. Lausua sindezi. Odi. Lausua. Like my feelings are you want here. And they come baby. And you can baby. I feel so Sudan is angry. Ni chandukunzwa so. Aye, wanje ikanchivo. Baby, you see. Nayi wena kupinza njani uyu? Iwe njwani urumba mangu. Ude chimba mangu. Ewe pindura ka, msora newe. Babata naka njani uyu. Ndiani uyu babata naka njani uyu. Ndiani. Auta gemba mangu.